Young ICT Minister Tatina Mavetera Sitenya has sparked a debate regarding her effectiveness in leading the Ministry of Information and Communication Technology. Ajipere Mushe, this minister ndiye akamboposta mashoko pa exendo pake achiti aiwa Hichilema is a security threat aiwa munyika yeZimbabwe. Panapa pobuda mashoko vamwe achiti aiwa this lady she is effective mukurana the IT department kana the IT ministry vamwe vachiti aiwa she is incompetent. Sana bina mashoko abuda nyuko panapa ndoti kwa subscribe hola iko turn on the bell icon. Tipinda panapa Isaac Piranyira chiti critics argue that Mavetera's affiliation with the ZANU-PF undermines a potential to succeed. Isaac Piri, a notable voice in this discourse, expressed his skepticism by likening the party to potholed road that, regardless of the quality of the vehicle, symbolizing Mavetera's capabilities, will inevitably lead to failure. On the other hand, supporters emphasize Mavetera's youthful energy and competence. Dumisine Mbasera, for instance, praises her with optimism, stating she is young and energetic. She knows what she is doing. In conclusion, Tatenda Mavetera's role as IT Minister is a topic of significant debate. While some recognize her potential and recent successes, others remain critical of her affiliation with the ZANU-PF and question her overall competence. Panapa ndo mashuka rubuda vanoona chita aiwa Mavetera vanhu vaimuziva vaizoti aiwa munhu anoita basa rake zvakanaka, munhu atori competent, munhu ari young and energetic, but her involvement in the ruling party zvabva zvanyatsa kuti her capabilities zvese zvava zvadzikiswa down. Noda kuti hapana chine musoro chaakuita, noda kuti aiwa sezvamunongoziva kuti vakomana ava ndivo vakomana mapockets, panapa hapasina kana anything chiri productive chaakungoita, atova involved mune zvinhu izvo zviri ngoti shedi nhau dzekunosvibisa zvezvaka like an expost yakaita aiwa yemutungamiri wenyika yeZambia, zvakutoonekwa kutoti aiwa competence yava kutosvogwa nevanhu vachitomudzikisira pasi vachiti aiwa yes nyangwe achigona zvake but involvement in the ruling party zvakuita kuti vanhu vashore masuccesses ake. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu musaona subscribe or like and turn on the bell icon.